Mamukase Zimbabwe ndomboti mamuka zvakanaka kwese kwamuri kumatimari kwenyika. Aiwa, tinotenda kana muri vatsvene. Tine nhau dzatinadzo muzora nhasi, nhau dziri kuitika mukati menyika. Kuna president or former president weMozambique apinda iye munyika, asangana nevatungamiri vakasiyana siyana kusanganisira navaMnangagwa. Former president vapindira munyika kuti vataure zvakasiyana siyana kusanganisira nokubatsira vaMnangagwa kuti vange vachiwana support yakati kubva kune maZimbabweans, uko kwaonekwa nevakasiyana siyana vemusadc kuoneka kuti vaMnangagwa vari kuluza support rakawanda kubva kune vanhu vemuZimbabwe. So former president Joaquim Chissano vekuMozambique vapinda kuti vange vachibatsira kuti maZimbabwe angachinje mwoyo wavo kuti anga achifarirawo vaMnangagwa avo vari kutsvaga rudo vachirushaya kubva kumaZimbabwe, nekuti chavaita chati chakubatika pari zvino hapana kunze kwenyonga, hapana kana chiri kubatika kana development iri kuitika munyika kwese. Muri kungona kwakanyarara kubva kwese zviri kuitwa nyika yese achiri mamvemve. Vafambirawo zvekare vari kunzi ivo vari kubatsira kutaurawo zvinyoronyoro, kutaura zvinopisa tsitsi kuna avo maorganization anopa mari ayo ari kukweretwa neZimbabwe, mari dzakawanda kusanganisira naIMF, kusanganisira World Bank, kusanganisira African Development Bank neEU Investment Bank. Vari kukweretwa mari inosvika mari yakawanda 17.5 billion US dollars inonzi inopfuura pamari iyoyo. Koita mamwe maorganization akasanganisa neanonzi iwo maInternational Creditors vanokweretesa novasingazikanwa zvakawanda vano pasi rino rese. Zimbabwe iri kuvakwereta about 14.5 billion US dollars, imari dzakawanda dzese. Dzikoita tumwewo tomunharaunda tomuZimbabwe, mamaprivate companies, Zimbabwe iri kuvakwereta zvoma 3.4 billion US dollars. Koita tushamwari twakasiyana siyana tumaorganization tunopa mari. Zimbabwe iri kukweretawo mari inosvika kuma 5.75 billion dollars. Koita inoitwa iyo multilateral creditors, macreditors vanopa zvikwereti vakasiyana siyana pasi rino rese, owa mari inosvika kuma 2.5 billion dollars. Zvinova zvikuratidza kuti nyika yedu iri muchikwereti chisingamboiti. Ndiwo munhu unotonzi unofanira kuzotaura pokupedzisira, the last person to talk, kana pachisumuka vanonzi varume oro pachisumuka nyika. Taona nyika yedu iri mune chikwereti zvakangofanana like as an individual. Iwo munhu une chikwereti uchiziva kuti hauna zvekuenda usitwa kutombosvika even nyangwe pakota kuti ubhadhara zvikwereti zveupenyu hwako, unotoonda bhozo, unenge une stress. Ndekuti kana munhu anokubatsira chaicho hapana. Mari unenge uchiwana mumba mako iyoyo inenge isingakwani. Ndo zvakafanana neZimbabwe, mari yari kuwana chaiyo pachaizvo zvaiyo haisi kukwana kuti ikwanise kunge ichibhadhara zvikwereti, but muromo muhombe unogona kukonzeresa kuti munhu usange uchibatsirwa zvekare, oro usange uchizonzi aiwa takuregerera pakati. Nyika yedu ine muromo muhombe wekuda kushainira avo vainopiwa mari zvekare navo. Makatarisa vese vanokweretesa mari vazhinji vacho ava, vazhinji vacho ndokuna naEurope nenaUSA, asi apo ndo nyika dzacho dzavanoshainira vachiita kunge vane mari. Yes, of course, ivo vanenge vane mari vari kumusoro, but ruzhinji rweZimbabwe ruri kushupika, zvinokonzereswa neivavo vanhu vanozviona kuda kushainira nyika dzine mari. Tatarisa nemusangano iwoyu vaJoaquim Chissano vatouya kuti vange vachivabatsira kunge vachivamirira pakutaura. Ndekuti vemufinance yekuZimbabwe ana Mutuli Ncube nevamwe vese vakadaro havagoni kutaura zvinhu zvinyoronyoro zvokuti vanzwirwe tsitsi, havagoni kutaura. Saka vakuda munhu anovabatsira kuti ange achitaura neavo vane mari. Ende vane mari vacho vakati aiwa tiri kutaura navo because havagoni kutaura and they are like nothing to them. So Zimbabwe yapushirwa kure, papinzwa president wekuMozambique ndiye achazenge achivataurira akavamiririra zvichienderana. Pane musangano uri kuitwa iwo
kuwashington kuunited states of america svondo riri kuuya iro ratiri kupinda irori. So varida kuti vabatsirwe kuti vange vachizokwereteswawo dzimwe mari dzakasiyana-siyana oro kunge vati vazive kuti vapapi also nokugadzirisa zvinhu nokugadzirisa zvikwereti nokuita zvinhu zvavo in order munyika yezimbabwe vari papi oro vachiri pakudhara. Ndeyekuti ane mari ndiye mukuru, nyange vakazviita sei vakaita sei vanoramba vachisafisa vana vezimbabwe nenhau yeurudhu. Ndeyekuti ivo vanenge vane mari vachida kushainira vamwe vanhu vane mari, asi population yekuzimbabwe ndo vakawanda, ndo majority, ndo vanhu vanoramba vachisafa. Ndeyekuti ava vanhu ava vanoda kuzviita kunge vane mari, kuda kushainira kuenda kuna Russia hakuna kana senti ravanopiwa neRussia. Russia inyika dzedzi ungoti unonge uchitemba nemunhu anoti anogona kurova oro aringori rudhu oro anodherera vanhu but asina chaanokubatsira muupenyu. Zvakafanana nyika dzakaita sana Russia, hakuna mari shinyu inobva kuna Russia ingabatsira Zimbabwe. Vanoda kungoda Russia kuti ine nhau ammunition is not even hachisi zvinodiwa nevanhu zvokudya. Dai ana China vatori nani ndeyekuti vanogona kutombobatsira tunenge tutori nani. Nyika dzinonyanya kutibatsira muzimbabwe nyika dzikunana Europe, idzodzo dzavanoti haiwa dzavasingade ndo nyika dzaibatsira Zimbabwe makore esa, ndo nyika dzisiri kubatsira even Zimbabwe kusvika pazuva ranhasi. Kana United States nenyika dziri muEU ndo nyika dzisiri kubatsira Zimbabwe. So vanofanira kutogara pasi nokuita humble ndokuti vagadzirisike. Ndeyekuti zvikwereti izvo vanofa vakazvisiya ende vachida kungorambira vari ngori mupower futi apa vachitaura zvisizvo. Mari dzese dzakabiwa dzakaiswa muhomwe, dzakabiwa dzakaiswa ndo dzimwe dziringe dzichiweswa nawikine vechivhayo vachitambisa mari idzodzi, then tozoita zvikwereti zvakakurisisa kudai zvisingakwanisi kunge zvichibhadharika. Ndeyekuti dai mune mari munyika, dai zvikwereti zvakabhadharika, dai tiri paposition iri right, dai tichikwanisa kunge tichibatsirwa nemaorganization akasiyana-siyana. Toita zvekare mune zvakaitika mudhorobha redu raHarare, mune kubuilding yakadonha yakakwadza vanhu vakawanda-wanda, kune vamwe vakatoshayikawo. So tino urombo izvi zvikonzereswa nekuti nyika yedu haisi kukwanisa kunge ichigadzirisa mabuilding, ichimaintaina mabuilding. So mhepo ine simba yakauya inokwanisa kunge ichizodonhedza mamidhuri iyi, ndeyekuti inenge yane mutsemurwa yakawanda isiri kuongororwa nevanenge vachiongorora mabuilding chachakasimba here, nenyaya yekuti hapana kwatiri kuenda vari kutadza kunyatsomaneja zvakanaka nyika. Even Harare yacho haisi kukwanisa kunyatsomanejwa zvakanaka. Zvinoratidza failure yehurumende iripo yaMnangagwa, haisi kukwanisa kunge ichikwanisa kuchiitira vanhu zvokuti vanhu vagare pari safe. Ndo zvimwe zviri kukonzeresa kuti mabuilding haadonhe, nezvinoitwa zvakawanda-wanda zvokuti vanenge vachingoti mune machanges ari kungoitika, machanges ameno kwamuri koko machanges amuri kuona ndahapi ari kunzi ari kuitika machanges munyika, pamuri kuona hurumende ichiita machanges mahombe kuti mabasa vanhu vakuenda mabasa oro zvinhu zvakuvafambira mune zvakanaka ndepapi. Handisi kusingaziva kuti ndepapi pamuri kuona kuti pari kufamba zvinhu zvakanaka ndepapi. Zvakafanana nezvaitika izvozvo ndori nezvekuti kwaintroducwa mari idzodzidzi vakasabata zvakanaka, hakuna munhu asingade mari currency, totoida currency yedu yeZimbabwe, nyangwe iri ZiG nyangwe iri madollars, but nyaya yekuti politics dzinyanya kupoka kupinda maoko avo kungoramba vachingopinda mureserve bank imomo zvichikanganisa zvinhu, ndo zvinoita kuti vanhu vazhinji vazozvishora. Ndeyekuti mapoliticians vanenge vachienda vachinoba mari idzodzo dzakushandiswa zvisiriso, ndo zvinoita kuti ZiG yacho zenge ichizodonha munhu, vanhu vazhinji vanezenge vasaidi, vanezenge vasingazoitrusta. Saka tinoda mari inotrustwa, kusave nemapolitician anokomenda zvemari oro anopindirira zvemari. Ndeyekuti the more yavanopindirira mune zvemari, the more vanhu veZimbabwe vanotanga kuluza trust, ndeyekuti ivo vanenge vatotanga kutoisa maoko avo nemaziso avo pamari idzodzo. Saka vanhu vanenge vakutongoziva kuti mari yakutongoprintwa zvisina direction. Saka mari yakangoluza value, then inobva yatanga kudonha value, hakuna munhu anezenge achiida. Munhu wese ari kutoda kuti pashande local currency, but
pakangoramba pachipinda vepolitics vari kuramba vachikomenta vachipinda vachienda kumameeting enhingiri. Fanira Mutuli Ncube anofanira anga achitobva ake pane zvemari ndekuti akatoratidza nesikafu kuti ndowekubato ripi kuti anoita nezve hatidi maminister of vanhu vakabva vari mufinance vane zengu vachitaura zvakawanda pamusoro pemanew currency ndekuti ndokutokanganiswa kwezvinhu ikoko. Aiwa ndo mashoko andane nawo nyaya hombe Joaquim Chissano arida kubatsira panhau iri kunetsa yavamunangagwa nedzimwe nyika pamaererano nenhau yezvikwereti. Saka varida kuti ivo tinge tichibatsirikana muzvikwereti and also nekunge achibatsira kuti vamunangagwa vaone sapoti rakanyanya and takatarisa neindependence kuti pavachazenge vachitaurawo paindependence vanowanawo karespect ndekuti vasangana nemafuma president airespectwa kare panga vari paupresident. Asi ndatoona Joaquim Chissano nemauyire ari kuita kuzimbabwe acharedusa respect yake yaanyanya kupuhwa nemazimbabweans nenhau yekuti vanhu vava kushandidzana navo vanhu vanenge vachizivikanwa kunzi havana respect kune mazimbabweans acho. Vanhu vanongoita zvinhu zvavo vasingateerere mazimbabweans vasina respect yemazimbabweans. Aiwa ndo nyaya ndanditi ndomboudza muzuva ranazimbabwe. Nhau iri kunetsa, nhau iri mumafront pages mumasocial media nemanhau dzakasiyana-siyana. Ndo zvinhu zvinenge ichida kuti zvigadziriswe zvinenge ichifanira kunge zvichiitwe kuti nyika yedu tienderere mberi takabatana. Aiwa ndatenda Zimbabwe. Ndotenda nevari kusubscribe ndokurudzirawo simubayika notification bell vasasubscribe musubscribe. Ndotenda nevese vari kusapota this channel ndimaita kuti iwe pairi nhasi muzuva ranhasi. Ndotenda zvakanyanyisa Zimbabwe. Muwane zuva rakanaka.